Thokozani Kupe uyu abuda achiita zvokusundaidziwa sundaidziwa kuita sa mukakatiranwa dhumbu rambuya acha chariwiki Thoko vanhu MDC yacha Nelson Chamisa aida kundipisira mupakubhowera MDC Alliance vanhu MDC vaida kundipisira mupamubhowera vachibvuta nemasimba vaida kukupisira mupakubhowera wakuvaona kamanje ndakazvitaura kuti Douglas Monzora ndokamuparanzongo ndokanoita mutamba kwese kanoita chamumanyemanye Douglas Monzora ndiye akaungana vanhu vake kuti agoita sauda kupisira Thokozani Kupemba kuti vagoti ndipurezidendi Chamisa purezidendi Chamisa munhu munyoro muna mati wangu dende yawana mwoyo unenge wapurezidendi Chamisa muna mati wangu yode mwari mandipa mwoyo munyoro vamuona nhasi munhu aida kumupisira mba kwazvaibva nekwazvakatangira zvino kana vanhu tichivayambira tichivaonesa vanongaito kuti takaipa vamuona kamunhu aida kukupisira mba parufuko watsvangirai uri kuzviona kazviri kuitika ndo chaizvo chaizvo ndo vanhu vamakagamuchira nemaoko maviri kavenga munhu akatokudana kuti Thokozani uya tisiyetere madifferensi edu pasaiti tiite izvo zvinoita kuti musangano uende mberi nhasi wakuzviona iyai humiliated chinda unoita daring daring tikuona kuti muchaitisana kupi chafovhoroka chinhu ichi chinhu ichi makateerera matare kuti aunze kunyadziswa kwako kuti aunze kunyadziswa kwako ndokuri kuitika ungabvuma unzi kwaidzokerai kumasure isi takatovhota mukati hatina kufikisa Chamisa munoda kufikisa Chamisa nhasi ndiani ari kufikisika nhasi ndezvipi isu zvedu congress takatoita zvakanakanaka ya muchechetere mvura yeguvi imira aburushashike mapishapisha pisini yahondo yemadzingidzi chakuchichi mushoukweri makarasionani ya rematibura ana chaizvo zvanyatsozipa Thokozani Kupe uyu abuda achiita zvokusundaidziwa sundaidziwa kuita sa mukakatiranwa dhumbu rambuya acha chariwiki Thoko vanhu MDC yacha Nelson Chamisa aida kundipisira mupakubhowera MDC Alliance vanhu MDC vaida kundipisira mupamubhowera vachibvuta nemasimba vaida kukupisira mupakubhowera wakuvaona kamanje ndakazvitaura kuti Douglas Monzora ndokamuparanzongo ndokanoita mutamba kwese kanoita chamumanyemanye Douglas Monzora ndiye akaungana vanhu vake kuti agoita sauda kupisira Thokozani Kupemba kuti vagoti ndipurezidendi Chamisa purezidendi Chamisa munhu munyoro muna mati wangu dende yawana mwoyo unenge wapurezidendi Chamisa muna mati wangu yode mwari mandipa mwoyo munyoro vamuona nhasi munhu aida kumupisira mba kwazvaibva nekwazvakatangira zvino kana vanhu tichivayambira tichivaonesa vanongaito kuti takaipa vamuona kamunhu aida kukupisira mba parufuko watsvangirai uri kuzviona kazviri kuitika ndo chaizvo chaizvo ndo vanhu vamakagamuchira nemaoko maviri kavenga munhu akatokudana kuti Thokozani uya tisiyetere madifferensi edu pasaiti tiite izvo zvinoita kuti musangano uende mberi nhasi wakuzviona iyai humiliated chinda unoita daring daring tikuona kuti muchaitisana kupi chafovhoroka chinhu ichi chinhu ichi makateerera matare kuti aunze kunyadziswa kwako kuti aunze kunyadziswa kwako ndokuri kuitika ungabvuma unzi kwaidzokerai kumasure isi takatovhota mukati hatina kufikisa Chamisa munoda kufikisa Chamisa nhasi ndiani ari kufikisika nhasi ndezvipi isu zvedu congress takatoita zvakanakanaka ya muchechetere mvura yeguvi imira aburushashike mapishapisha pisini yahondo yemadzingidzi chakuchichi mushoukweri makarasionani ya rematibura ana chaizvo zvanyatsozipa Thokozani Kupe uyu abuda achiita zvokusundaidziwa sundaidziwa kuita sa mukakatiranwa dhumbu rambuya acha chariwiki Thoko vanhu MDC yacha Nelson Chamisa aida kundipisira mupakubhowera MDC Alliance vanhu MDC vaida kundipisira mupamubhowera vachibvuta nemasimba
vaida kukupisira mba kubhoera wakavaona kamanje ndakazvitaura kuti Douglas Monzora ndoka muparanzongo ndoka anoita mutamba kwese kanoita chamumanye manye Douglas Monzora ndiye akaungana vanhu vake kuti agoita sauda kupisira Thokozani Kupe mba kuti vagoti ndi president chamisa president chamisa munhu munyoro muna mati wangu dende yawana mwoyo unenge wa president chamisa namati wangu yode mwari mandipa mwoyo munyoro vamuona nhasi munhu aida kumupisira mba kwazvaibva nekwazvakatangira zvino kana vanhu tichivayambira tichivaonesa vanongaito kuti takaipa vamuona kamunhu aida kukupisira mba parufuko watsvangirai uri kuzviona kazviri kuitika ndo chaizvo chaizvo ndo vanhu vamakagamuchira nemaoko maviri kavenga munhu akatokudana kuti Thokozani uya tisiyeterere madifferensi edu pasaiti tiite zvinhu zvinoita kuti musangano uende mberi nhasi wakuzviona iya humiliated chiinda unoita daring daring tikuona kuti muchaitisana kupi chafovhoroka chinhu ichi chinhu ichi makateerera matare kuti aunze kunyadziswa kwako kuti aunze kunyadziswa kwako ndokuri kuitika mungabvuma kunzi kwaidzokerai kumasure isi takatovhota mukati hatida kufikisa chamisa muda kufikisa chamisa nhasi ndiani ari kufikisika nhasi ndezvipi isu chedu congress takatoita zvakanakanaka